Another deadly attack yakasangana nevakomana vethe ruling party panguva ino. Toona kuti Comrade Bombshell vamuziva kuti aiwa vakamboholda another interview aiwa vachikwesheniwa panguva iyo yatoona kuti vakafumura zvese nemasheti deals ari kuitwa muthe regime nevakomana zvigananda. Panguva ino toona kuti pane another second round yatiri kuona kuti Comrade Bombshell zvekare vauya vachialeta macitizens vachiti aiwa ndikudzoka another second round tichiita another interview. Sane pana mashoko amudanyura panapa ndopera ndokuti subscribe like watombe bell icon tinopainde kuzwa vakomana vane Intel Unity yakamudanyura chiti the Kozwa Intel Unity has gathered information that war veterans led by Comrade Blessed Bombshell Kesa will hold another presser either tomorrow or Tuesday. Everyone will be patiently waiting to hear their words, but the growing impatience keeps people guessing when action will be taken. Domashwa nomudanyuka panapa tikuti aiwa vakomana voti aiwa tikuya for another second presser achiti aiwa toda kuya tichifumura zvatinoona panguva ino vanhu panguva ino they can't wait. Vakomana vanhu varamba vari impatient vachiti toda kunzwa this another presser, and on top of that people they are now waiting kuti mathreats atiri kuona kuti kuwandapanapana naComrade Bombshell action ichazoitwa rini, just because people they can't wait kuti munyika muve freedom change ive executed on the ground. Mashoko atiri kuona kuti panguva ino everyone pakamirira change and everyone paava tired in the regime. People they are now desperate day in day out. People they are just waiting kuti ticharinzwa richirira rini koposvo, tichatanga kumanzwa mafiring akunzikwa mudenga riniko chenyika ichisvika. Tudze mafunguro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi mabvena comment section yedu. Ndidze mafunguro enyu, so subscribe or like channel tomba bell icon.